Welcome to our channel. We are back again with the latest gossip news. Ziriku pisa, ziriku tendera pa social media. Dezi Mutukudzi azataura his side of story. Achiti vana vari kunyeba vane jealousy. Tagara taiti nemari kumuredu. Joko maka tangira kumuchuko. Yes. Ini kwete mtukuzi. Eh. After isozo. Maya mundi wako yendi. That was 99. Wata udi eventu. Kati nui da. Noti pano pati. Eh. Uko chete kwa house of tukuzi. Eh. Panap. Takazo tinga panap. Kwa mga wende wako kwa mtukuzi. Trip I'm going in there and go with a little bit of stage. Stage, you? No, but it's even. It's a stage, mean stage, you. Eh. There are two pits, Muka from the book near Bindi, the one who told you. Eh. In the French pits, you end up with. End up. I'm sure machines could have made a better one at Daisy. A second wife, yaiveri yava Mutukudzi, yadezera kuti iye kufemiri kwedu tatagara tine mari susu Tuku ndakadana naye asina chinhu, of which ndo zviri kutinetsa because obviously Tuku angari legend ndaigona kuimba maranga nayo yakawandisa. Hazvireveka kuti iye mukadzi ari kureva kuti iye semari isaka Mutukudzi hapana chinhu chaakapinza mumba maproperties ke, which means mukadzi uyu anogona kunga ane chitsotsi chakawandisa isusu kana takatarisa because hapana paimboti mhuri yaTuku vana ava vasikana ava vashaya kana chimwe chinhu because vana ava vataura nezvekuti mumwe akapuhwa heti mumwe track jacket. There's no other way, guys. Please comment down below. Zvimwe zvinhu zviri kumuita kuti abude pachena tione kuti ari kunyepa mastatements ake ari kutaura kuti vana vanoda discipline ndaifanira kuti nditi vadiscipline zvina basa kuti vana vangu kana kuti havasi vana vangu ipapo zvimwe zvinhu zvinongonzinyarara usataurire because akutotaura nezvimwe zvinhu zviri kutomutengesa.